ndichitaura, but ndikaimba vanokwanisa kunzwa kurwadziwa kwangu through voice rangu, despite kuti ndine munyama, am diabetic. Life yangu, chero paredhio pandiri panapa, ndoona kuti vange ndichitorwara, ndakatogara panapa ndichingoshingisa kuti nditoita zvandiri kuita zvitesi. Zvipande. But ndikatadza kuuya kushow because ndadonha kana neshuga, handitokwanisi kuzvitaura nokuti vanozisa vangoti akadhakwa madrugs. Hapana anonyatsomboziva life yangu, but munhu wese anouya padhuze pangu anozozviona zvakawanda kusiyana. Like mazuva ano nditona manager, mufesi wangu anonzi Wadisi, anogona kutomira pamwe pandisingagairi kuti angamira. Ndakatomboshaya jekiseni ndiri kuKenya paairport, yazotadzika mundege chii, mabag apa kureka, hatina chatinoziva. Kana uri wega manje, zvinhu zvine zvakaita zvakatooma. But dzimwe nguva ndaitira kuti ndiite nevamwe vanhu, ndofaya manage ndinde ndiri wrong kuvanhu, but pamwe munhu iyeye vanhu asitomboziva kuti ndapotsa ndafa, anonoka kuya nechakati nemari yangu yakati. Face yangu inoita kunge yakangonyorwa madrugs. Sokuti wangu munamato, Mwari wangu, ndigonesei zvandinotadza, ndigare ndakachena, ndigofadza vaya vaya vandinotadzira. Handizinyore zvinhu izvozvo nekuti ndozvanenge ndichiitwa nevanhu. Vamwe vanoti ndichavigwa negonzo, bereko yaramba, but ndini ndotozozviramba. Zvandataura zvese izvi masongo andatokudza ari paalbum iroro. Dai upenyu hwatengwa. So sometimes I try to sing reality because handingaimbe poshi handisina, handingaimbe double story handisina.